kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, ndanga ndichikukumbirisa kuti utange nekulike wobva wasubscribe. Ndoramba ndichidzoka nema-updates sezvandinenge ndichingoita nekuti ndakapikira kuuya nema-updates ese anenge achiitika muZimbabwe. Nhasi ndiri kuuya nenyaya kutaura kwandiri kuita iko zvinezvi President Emmerson Mnangagwa vaenda kumasvingo kumbungo kunonzi mbungo something kuZCC vaatenda church service ikoko. Ndizvo zvinhu zvezvimwe zviri kuitika muZimbabwe muzuva ranhasi. Vatoenda nendege yavo chikopokopo something else, vakasvika vakatonogamuchirwa ikoko zvakanaka nemufaro. Ende munongoziva kuti kana ari maEasters havashaya church one ine crowd yakati kurei yekuti vange vachipinda vanosangana nevanhu. Handizive zvangu kuti iskillful kutsvaga support kana kuti munhu anofarira kusapota zvemachechi. Muri yeZimbabwe ndo nyaya ndava nhasi ndakakubatirai zvakare pachannel yenyu yeCoolian TV. So kune vanyowani vatangosvika panapa iri nhasi, gara walaika wobva wasubscribe. Ndoramba ndichidzoka nema-updates nekuti ndizvo zvatinogona zvekutaura nyaya dzese dzinenge dzichiitika munyika yekwedu yeZimbabwe.